mbambi festival ila siku na sebe saka baba wetu na mama wetu wachiwapi saka kulipa pake saka kulipa pake saka hizo itasara tu watatu saka iye paka akapisa ni mutana na rudi sharaki mwingine wangu akapao mwana wake imwanja vyangu yakasheka pale mwana wake ndiye akatulanga kufa saka ini ndakapuwa pangu pendakapuwa handina kuifishi saka handina mvura nombo kunoparima nguva isi saka pana sekuru wedu sekuru wa 2005 wakapanza vyangu yakutaura iyo pari pawakavhurirwa vakagara papazoti sekuru vemavhurirwa vapakaita padiki baba vavavhurira sekuru wayo saka wakatowana saka bhande rina sekuriro ndiro kabhande randakapuwa kaposheni apapo saka inini zvinova zvinhu zvakangodiombera saka naimwe naona sekuru bhera munhu wachiviko ndo wadai ndobatsirwa sekuru saka vakazoti sekuru inini munda wangu uyu handisi kudini kurima imi mutazvomuri padhuze nemundo madi henyu kudini kurima ndinarenomba kwako ana sekuru kana wadaro hako musekuru atinodimba hazvina kushata saka anditaurira kudaro sekuru muningi nawo ndo pakazoti hazviiti Ndamira pamberi pedera mamundasi. Ndamira pamberi pedera mamundasi. Yesu mwenye mchukua. Yesu tata wangu mchukua. Pacha patone. Pacha patone. Mara ni basi. Yes. Inini ndaigara navabereki ndofunga kumakorese vabereki vangu vavapenyu vairwara ndaigara navabereki vangu saka chakaitika ndakapuwa pekurima ndikazi kurima apa kubatsirikana kuti ndinoenda ngochinga handa dzisikadzapera kufa ndagara kudaro ndaitogara ndisingazivi vamasisi vangu vari kupi kwabva pazoya sisi vangu mumwe wacho abva isirima apa kwabva pati hanzvadzi yangu hwani yanga yapuwa pepayo ndiye yanga yangopuwa payo pamunda pekuti iwake akabva azoshaika kaasiya mwana wake mukomana mwana wacho mukomana wemuromudokourata tagara kudaro sisi wangu uyu akazouyawo bhazi rimawo apa ndibaba asi wasikana ndikuti musare muirima munda uyu musazotengesera saka takagara kudaro hanzvadzi yangu baba uyu asati afa akabva ndakotengesera sikunyanya munda atinda kotora wana saka nyaya yakaenda kunetsa sekumasati bhati iwo watengesa munda ina handibva mandengesa munda adaro sekumasati ndopakazoti ndashiya mari yekuti ndidzosere munhu ndopakazongoti shega ndipechi sekumutongo manyawo yadini auya oindi kotora wana abva ndakotora wana takagara tikagara sisi wangu bhabha akazouya vakapiwa pekuti rimawo apa akabva tagara baba abva baba ndikasiya tauro ndisazotengese munda rimai munda mubatsirikana tagara kudaro sisi mabva tagara baba afa mai akazofa akasvisa gore muna juni sisi wangu ini ndo pakazotengesa munda kuna samutongomani muna august ini ndakabuda kuenda kwamutare kwendiri waka kubudikidza ngekurima mumunda mendairima imomo saka iye akabva aenda kodini kuchitengesa munda ndaenda kwamutare abva atora hanzvadzi yangu amwe mwana wababa mukuru uripo apa yakagara wako wobva watengesa munda sisi tisingaziva ndopetakabva tazodzoka hanza mwana hanzvadzi bhandaura zvikati tete sisi akatengesa munda akatengesa munda bva taenda kwasabhuku bva tamutaura akati hapana zvandinoziva daini kuti mutongomanya akatengesawa munda kana auyawa kwendiri tozotangira ipapapo kasikana asina chavataura baini hapana chendokwanisa kutaura ndakadzokera kumba nemwana nehanzvadzi yangu sisi aingoenda ipohwa mari isa mutongomani saka bva tadzoka sabhuku sisi tongozwa kuzwa dini atengesa munda ini ndandingobuda ndidzoka kwamutare sisaisara ipohwa kemari tienda kwasabhudza mara bva tazoti daidzai vana sekuru wenyu takadaidzawa namhai wangu apa nana sekuru wangu wekwanyamanguru wakauya sisakati arwoziva ivo zvori kuita munda hautengesiwa munda yamuda hautengesiwa kana usingadiba kurima siya vanodini vanorima warimi
ndope takabhatagara sisu yana something manya ipana na mari nehese wakabwanda kundedzira hanzo dziyangu mwana nobambuye obva auya nase kunyanya ndima kwakabva mai vababa wedu isusu sekunya ndima bhatira timsiya atengese bhunge mubhozi munda ndoapa tikataiwa zvisikuru munda wemhuri hauzi ngaatengese ngoti wange wake bangoti hana mwana zvamutaura zvakabvepiye muri dzosho kadi musiya atengese kana kuti baba vangu sinza inini ndaigara nawo bereki mwana wangu akarwara kwemakore nemakore inini ndaigara nawo ndinetotambudzika ndaenda kumunda ikoko ndine ndirapisa baba vangu namai vangu inini iye wandisingazivi kuti waripira saka imi mhangu pamwe kuti atengese munda zvabvepa wadi musiya watengesa iwo pawanga urugwara kana kwese pawanga urutambudzi zvikazi ngaatengese sekuya bhati ndokumirira mberi iye otengesa munda ini bhandararamwira bhati aini sekunyaya yaine mberi tepetanga ndaenda kwasamanga tataenda kwasamanga sabhuku bhati tienda imberi bhataenda kwasamanga tasvika kwasamanga bhatataura nyaya samanga bhati pajudgment ishi ndoita nyaya yakatongwa musi wa 21 December. Okay. Pane pasina kuti clear ndizvo. Wataura nyewe wekuti awana sisi waingouya. Inini nditaigara navabereki ndakunopedza kana 5 years. Ndikwandudzwa. Waigara navabereki ndiye tazwa. Asi kuti iwe wana sisi waingouya. Muri same mother same father. Muri same mother same father. Saka kwaingouya wachibva wangorubvepi? Waigona wambochona ndisingazivi kuti waripida. Kana wana mai wana mhai wana vanobvisa kuti wana sisi wangu waigona kuchona. Ndisingazivi kana mwana hanzvadzi yangu. Watisingazivi wari kupida. Hawana kuroorwa wese. Umwe wacho akazoroorwa akasiya wana pamba asi akazoroorwa. Okay. Uyu ndiye asina kuroorwa. Asari pamba. Akazoya pamba akazoya pakazosheka baba. Ndipo akazouya yangasingatogari kumba. Aigare. Handisivi kuti aigare ndiye angatoziva kuti aigare. Pakuda nyaya yekunzi apa minda yenyu ana baba wenyu asati wafa. Makagwirwa. Ndizvo. Takapiwa kuti murime muti baba akati rima apa iwe iwo rima apa inini ndaigara kuti takatanga kubva pekurima iwo rima apa. Meaning what? Rimai apa wana imi musazotengese munda mubatsirikana ndoshona yatakataurira. Uri kutaura wega nemuromo wako iwe. Kuti takanzi iwe rima. Iwe rima. Iwe rima. Izvo zvinorevei? Mubatsirikana. Papuwa. Izvo zvinorevei? Umwe naumwe akapiwa pake. Ndizvo. Takapiwa kuti rimai apa kuti kuzive umwe naumwe akapiwa pake barimai apa. Aiwa. Zvakabaro pane wana waya. Saka iwe urunditaura here kuti iwe uda kubva pawakanzi urime nababa wako iwe uchinorima pakapiwa sisi. Panewo wana wachazo pane mwana asiko. Mira. Sei iwe usina kuti wana wako waende kurima pamba pehanzvadzi pakapiwa hanzvadzi kuti irime? Sei makapa mwana wacho hanzvadzi kuti arime ipapo? Sei wako iwe wasina kuenda kurima ipapo? Uyu akanga asiya kuwana siku masai. Ndati sei iwe wana wako wasiri kukwanisa kuenda kurima hapo pakapiwa baba wako? Ina handina mwana anogara pamba. Aiwa. Uruzana hauzobva point yavo. My point alright. Ndochiti iwewe wacho alright. Sei usiri kurima parurima ndawe? Ndikuona pendirima pano nditi. Saka uku kwanenewo. Uku atengesa kakadzi musatengese. Iwo pako pawakapiwa kuzi apa ndo paunorima. Uripo here? Ndiripo. Saka why une dambudziko newe wakapiwa pake
paasi kurima pakadzarima. Chakwenda kuitika kumba isu handi tinogara kumba kumhiri munda iri kumhiri. Saka chakwenda kuitika iye akabvaenda kuti pamba paipe tinorima magere tairima magere kuisa mudura pamba nditi vabereki variko tingorima magere kuisa mudura. Saka iye akubvaenda akatengesa kumunda kwanditika abva aenda kumba kuya ndiye akubva atora munda uya pamba ndiye akurima pamba paya akurima pamba paya madhoo ese zvikasvika padhoo imba yavabereki yaisha ichakasidwa yavabereki pane 3 rooms nekicheni 3 rooms idzodzo panogara pakapfiwa madhoos. Mukicheni aikachengetera huku izvi zvakachengetera huku kubva muna August nanhasi zvidhina zvakachengetera huku nemahuswa zvese zvitorimo. Saka nyaya yacho yandaiona paipo nyaya yacho haisi pakutengeswa peminda asi une nyaya zvese kwakuotaura kwese nekemadhoo nechi inyaya yekuti uyu akaenda kutora pamwe paimaifungira kuti mese ndepenyu mese. Ndonyaya chete uyu akaenda koobata pasina upiwa munhu pairimwa magwere aipinda mudura because pairimwa magwere anopinda mudura hapana kuzi kunhingirima pakasiwa pari open asi umwe naumwe akapiwa pake pekuzi iwe kwako uyu aita zvaaita nepake wobva achienda kuonanambira pastate land wobva aenda kogara futi mustate house. Ndopane nyaya uyu akaenda kozvipa state land ndokubva azvipa futi state house imba yemhuri yese munda wemhuri yese ndopane hondo yenyu. Izvo munoda kutinyepera zvokuti wakatengesa haya kutinyepera. Nyaya ndeyekuti sisi wakatengesa munda wake ndobva kudai izvozvo kugara kumunda wemunhu wese. Ndipo muda kuti api handizve ngataura chokwadi unoona waindi kudaroka imi makaroorwa here uri pamba ndo pane dambudziko renyu manje iwe uri pamba uri kugara papi? Inini ndakavaka 2 rooms pamba ipapapo ndobinorara asi nongogara mukicheni 1 ini ndine 2 rooms ndinorara muhani kushandiswa 1 room pane hall 1 uye ari kurara mu3 rooms yewabereki iwe uri kugara mako mu2 rooms yawakawaka wega pane wana wasisi wangu mumwe wacho asipo bakazoenda kuroora. Mumusha menyu mune dambudziko rekuti hamuna control. Hapana munhu ari incharge nemushayiwa. Mune here mukomana hanzvadzi dziri? Pane mwana hanzvadzi dzakasara naye. Hanzvadzi yakashaya? Dziri dzakashayikana namai wetakakura. Saka uyu akawaka kuno? Pakapuwa baba wake ndopakawaka. Kumwe hanzvadzi yacho kuti yakafa isina kuroora? Hanzvadzi dzimwe dzacho dzakapi pane vamwe vakafa vakaroora. Pane mukomana hwani akomfuwa izvozvi ari kuchengetwa. Baba wake chandinoda kunzwa baba wake akasiya apiwa here? Wakafa ine wangu wasati wapuwa izvozvi. Saka uri kugara kupiwa nayo? Wachogara kwana mai wavo umwe achakwenda kumfuwa achikaenda kumfuwa umwe wacho musikana. Mai akabva pamusha pasati apiwa pake pekuwaka? Haana kungobvira auya mumusha asi mwana ndiye akamboya mumusha. Aiwa, tiri kutaura nevanhu vari mumusha. Vari mumusha chaivo? Hatingatariri nezvavanhu vari kunze usati wambosvika mumusha. Tiri kutaura nevakagoverwa nhaka vari mumusha. Asi ambohwa pake? Haana mbohwa pake.
Saka imiwe muri kuti ini apa pasina kupiwa munhu. Apa pakapaiga pairimo magwiri emupinda mudura. Ndobe tugara chetese isusu. Munhu aingoenda kurima kwaakazarime asi tungogara pamusha ipapa kutese. Zvindosandi kutaura ka. Ndiri kuti saka muri kuti iko nestate land iyi because apa pamutora ndipo munogara mese muchirima mese apa ndope munhu wese. Asi munhu aine kwake. Aiwa zvamunditi muzwa ndini. Imi munofanira kuve muchitaura zvamuri kufunga. Because nyaya yenyama ingakuno ndeyekuti uya kutengesa land. Anzwa. Atengesa land ovha yakugara pastate land. Ndizvo. Because iwewe kubuda mukitchen mako, kubuda mumba ku 3 rooms. Uchinovaka kwako. Une wana here? Ndine wana. Iwe uri kuitira wana wako. Ini mwana wangu ndinoda wandina wana wakugara pamba ipapa. Aiwa. Ivi nyango usina. Ndakaona ndekurara pachipamba sitori nanga. Ini banda wako turuzi. Because ndina ndingoroba. Kuitira chi? Kuitira kuti wana wako kana wauya musi waunouya wanoona pekurara. Handizvo? Saka uri pawanda sei? Uyu mune mwana here? Ini ndakarongwa. Ndaita murume wangu musikana akutaurwa nekuru anonditeerera kwasikana akadanana nemurume wangu akaita mwana. Waita mwana wana baba vakati ngaadzoke kuchikoro musikana. Ndikatora mwana iye ndikamuchengeta. Asi handikazogara zvakanaka nekuti kusvikira tikarambana. Ndicharambana kudaro ndakangokwanisa kutora hembe dzangu. Ndikaenda ndikaita zvekutaihodha madomasi ndichitengesa ndichidaro. Kusvikira kamwana kaiga kuzoenda kuchikoro. Mai acho nebaba acho anobvira ndakaona wana kuti kana zuva rimwe rakati tauona chii mwana. Pandagara nemwana uyawo. Saka mwana akuda kuenda kuchikoro ndopakazoenda kumusha kwaHondi. Inini ndibva ndangoda zvekudini zvekutengesa. Ndadaro handinozombogara nguva yakareba. Ndibva ndaenda kuBotswana ndikati kuwana basa. Ndawana basa. Iye munin'ina wangu anonditeerera ini. Ndikamutora. Ndamuregerera. Ndikamutora ndikaenda naye kuBotswana. Iye munin'ina wangu wese wakakura wana apa. Nditi first born. Uye anisaizi nemwana wangu iye akashaika. Ndawakakura ndichivachengeta. Kusvikira vakura. Kusvikira newana vavo ndakavakudza. Kusvikira mwana wake iye akatororwa wachitora zvinhu zvako zvawaitoshandisa inini. Asi pendakanga ndisisina apa havana kuzomundida. Aigona kutaura kana boyfriend yake indikatopinda muno. Aindituka everyday. Ndikatomhendesa kupeace order ndakaenda naye kwaDCC. Aiuya everyday achindituka Adam achitumwa neyo ndopakatangira grudge racho. Izvozvo mwana wemunin'ina wangu anondituka kuti anoda kundiuraya, anoda kundibaya nebanga, anoda kundicheka anonditema nedemo, anoda kundicheka nebanga, anoda kundiuraya. Ndichabva panapa nechiti iyeyo anotozviziva kuti anotozviita kana adhakwa anozviita akati gare oya kuma11. Izvozvo zvimwanheru chaichai. Iyeyo angasikurara paumba kubvira mani angasikurara paumba. Manheru chaichai akauya akaita zvaaita ndinomubuda ndakatya kubuda ndati ndega ndikamwana ndikamuzokukamuka kusikana. Ndore pakicheni akatora rakadini rakafuka. Ndikauya anondifuwenza wamwangu wese kuti wakashara nekuti handisina chinhu. But pendakandine chinhu aiuya Botswana munin'ina wangu hapana chaishaya. Even zvaruti aigara paumba. Ngwedzi dzodzo dzaanga akurawo anga achigara paumba but zvinhu zvotauya naye ndiye angatori muchaji. 2 rooms yaruti akawaka. Akawaka. Asi maitire iripo hainotengwa naini. Pane hanzvadzi yangu ine mwana wayo 2. Wakanga wakapiwa pavo pekurima ndibaba. Waida kuwaka. Wakatokaisa zvidhina. Asi hawana kuzogona kuwaka. Zvidhina izvizvo zvandisinyatsoziva kuti zvakafamba sei. Akatenga window frame. Akatenga asbestos. Iye mukadzi wandikutaura iwe hanzvadzi yangu wane ma-twins. Ndiye akaitora akaisa pamba pake. Mu3 rooms yaari kutaura. Wana mai wakanga nebedroom 1. Iye hanzvadzi yangu iye ibvaisa vharanda neimwe room. Saka iwo waiti wakavashandisa spare kunzi. Wana mama vanenge vari mubedroom. Saka iwo bvazoditi imi mitete sister wana kana wari kuuya. Wanofanira kurara pai muspare nawo. Imi michenda kwani kwa mama wenyu. Izvozvo zvinhu ngasvika imba itori nemacrack. Ine mujuru wekuti sinzi mama anga aripo handinobvira ndaubvisa pamujuru. Ndakangobvisa ndikasiya zvakatsviva.
wairamba kubvisa. Waitaura kuti isusu hatigoniba kuti titenge mushonga wekuti tiise mumba iyoyo, muchadhirikirwa muri mona iyo. Uye achisvika pekunitaura kuti ivava hauna kana chinhu, tichakuisa pamachanja tonokurasa uko nekuti hauna bhirika. Iye munin'ina wangu vakutora zvekuti pakaiwana sekuru akatotaura kuti hauna kana chinhu ende hauna maassets ende akutora zvichivatandi nekuti ndakati ndiri kuvachengeta. Peta ndiri kuvachengeta ndafunga kuti ndiri kukudza vana vabikwa handina kutombozviziva. Mai wangu chaichai ndakaita 3 years vachibika vachirya 3 years tisingapuwi chikafu. Ini ndairwara ndofunga kurwara kwakanga kwakunyaisa nokuti nekushai chikafu taibatsirwa nonhimara. Asi iye wakakura ndichikuchikuru vana vavo wese wati tukuru vakakura ndichivachengeta. Chandakazotadza inyaya yekuti ndakabva ndazoshaya. Ndakatadzwa kuti nditewo zvandakaita ndichikuwa kuti ndiri kuitira family. Saka izvozvizvi akungoti kune munhu wese wakashata, vana vayo vese vamunhu ndakashata. Asi ndiri kuzvitenda nekuti pane vamwe vakutondisira audio kuti my guru takataurwa kunzi makashata. Kutofune nguva ine moto ndikaenda tovhura audio takataurwa kunzi makashata. Sorry anga tisingazvizivi. Ini ndiri kutambudzika pamusaka pavo asi ndakavaitira zvakanaka. Anyway, it's okay. Chandikuda chiri kuti setup yepamusha penyu iri awkward. Setup yacho iri awkward. Muwezwa zvezvinotaura. Kuzi dai ndandiri nemafungiro angu chaiwo. Angadei kuti munhu wese ngaende kuwaka kwakapiwa. Mubve apa pasara pasina munhu. Asi imi pashe zvenyu mega ndimi munoziwana. You know each other better than tese isusu. Mararamiro amakaita nekukura kwamakaita zvese kuti zvisvike pazviri izvo so ndimi munoziva kudarika isusu. Saka isusu hatingapindiri nyaya dzekuti makakura sei makazodii hatipindiri izvozvo. Isusu chedu chatinoda chete chichomberi chekuti mugarisane zvakadii zvakanaka. Musakangana kuti muri mukoma nemunin'ina. Uyu asakangana kuti uyu nditete uyu ihanzvadzi yababa. Uyu asakangana kuti uyu mwana ihanzvadzi yangu. Uyu asakangana kuti last born mumba medu ndeuyu. Uyu asakangana kuti first born mumba medu ndeuyu. Ndochiri important izvo. Zveminda izvi. Dai mese mamakaroorwa. Angada kuzoshandisa minda ndiani. Dai mese mamakaroorwa. Angada kuzoshandisa minda yamuri kurwira nayo ndiani. And one thing chandisiri clear about is kuti baba wenyu imimi aizosiya agowa minda kuwanasikana. Anga ambone. Asi mumwe wacho akatanga kufa uyu ndiye ane mukadzi ane matwins asi mukadzi uyu ari kugara kuimba yake yekuharare asi wana varipo vasikana vari 2 vakatopuhwa pake munhu pake ndiye akatotanga kupuhwa. Saka uyu achibva aenda kuisa mabhanana ake ipapo asi still pachingorire portion yekuti yaanoisa mabheri ake nebeans atodzisa mabhanana paatoisa mabhanana ake ndo pakatokura. Kozoita iyo baba uyu akapuhwa pake. Saka ndo pakazotipa bafirwa washaika mwana wacho ndo paka. But ndiri kuti inini baba wenyu nehanzvadzi dzenyu akatanga kufa ndiani? Hanzvadzi dzese dzakatanga kufa kwasara baba. Hanzvadzi dzakatanga kufa. Baba wavo asara. Okay. But still hanzvadzi dzakazofa anga atogowa. Hanzvadzi dzakafa anga atogowa. anga asati. Ayo. Anga kuhanye ubaba wedu. Ndiye anga arora. Ndiye anga pakatanga kunhu kumashoti akatanga kuti mapenzi aibva apa papari majenford jenford akaurima apa jenford akada kukanya zvidhina pakafa mukoma wekutanga vada kukanya zvidhina pastendi paya paya mukadzi bva angosiyana nemunhu mebva wangobuda bva wandoenda saka pastendi paine kunanga zvisana kudabva nebaba imini
pamunda paya paya ndope ndakazindilime ipapa. Okay. Wakazorima ususa wake. Takamuzirima. Musatengese ndezvitakataura kuti musa wake. Takazi musatengese. Aiwa. Because munoda ndutaura. Uona point yangu anokuita kutaura. Kuti chinhu chachingarambe chisina munhu ba. Uona. Kuti chinhu chikontroleke chichiuda ownership. Kuti who owns this thing? Because kana muri muti kachiri open up to today. Kuti iwe unokosatoura kuti hapana panapa. Handiti koiwoka muposipo. Ndikamukandisoba ndichawo pana vamwe vana varipo. No. Avo vana vehanzva dzenyu. Asi wakafa wakagwiwa ihanzva dzenyu. Vanhu vanofanira kusiya paine order pachinhu ichi ndimimi. Because kune matwinzi kawo. Handiti kune matwinzi ari. Kune ungu ari form 4. Kuna arichi ndimi kutaura imi. Handiti wana iwowo ijutire nyinyi kuti muwatore muchiri wapenyu. Saka tikatengesa isusu washasara waenda papinde ndikatengesa. Ndosaka ndikuti chiri kuti parambe paine mukana wekutengesa inyaya yekuti hapana muridzi. Akaona nyaripo mukana wekutengesa uripo wai because hapana muridzi. Tikuti imimi makadai handiti garai pasi kumba kwa Denford. Muri ya Denford apa. Umwe wacho ndiani? Handiti apa. Umwe apa. Handiti mwamaziva kuti zvihanzadzi madini mapedza. Imimi mese kusarorwa handi chitema hachisi chitema ba. Sinoti sini kusarorwa. Handiti muripo pamba baboyi namayo. Sisi penyu apa newenyu mhuri dzenyu apa. Imimi pangu apa nedzangu mhuri. Inhingi umwe asipo pake apa. Umwe naumwe wakuchiziva kuti apa ngepangu, apa ngepangu, apa ngepangu. Because vanhu vakafa hawana chauchauya vachichinja futi. Hawana wachauya vachigovera futi. Munozwa point bairi? As long as pasina munhu anoti apa ndepanhingi ndepangu, hakuna chinhu icho chiramba chiri open. Ndikachiramba chiri open ndokuwana kwemaproblems enyu. Chinoabuswa because hachina tenziwa. Baba wenyu kutokupai zvaiti iwe uri mapo. Indirectly was giving you ownership. Kuti musaklashe. Ndosaka kati iwe apa. And izvozvo zvoratidza nei? Sei mazofunga kuti mimi baba wake kana ngazi arima apa? Sei mazofunga kuti mwana wake wachiende korima nekuwaka ipapo? Kana ngasina. Akatombowapo. Uyo akatombowapo. Ndozvandikutaura. Kana pakanziri mai akazowaka sei? Stende kutowaka. Zvinoti sakazozivimai. Mushure mekunge hanzva dzafadzisa. But baba angakatiri mai badzi. Afungwa kuti mucharorwa. Kuti bobo zvakafakana. Padhuze ipapo. Wazoona manje achembera. Mwana ndo wazoona manje akufa kuti hope ndandina yekuti vana vacharorwa hapadini hapasina. Ndosaka azotiwe chiwa kakaturuza kwako. Handiti handina wakaturuza babarumbenyu. Ini ndakatoona turungu ndinoshaya pekurara. Asi baba ari chii? Asi baba ari mbenyu. Angari mbenyu. Sei asina kutosa wake kana papasi pako? Ndanoona turungu kumoni kwendakazindiri nebo. Turungu ziri pamba apa. Ndikuti pamba pasho ipapo. Sei akakubvumidzwa kuwaka turungu dzako ipapo? Angaona zvindoshaya pekurara ndikana mandura. Aiwa. Awangorusha pekurara because wanga usina kwawakaenda. Nanga wakaenda. Wewe shaya kurara seuri mumba wako. Ndochokwadi chaicho. Dai wakaenda kororwa papasina nyaya. But the fact yekuti uripo handiti ndobva kuita nyaya. Saka chitudi zvimapo wasikana muri kuona kuti madzikombi mapera handi hakuna kwamuchaenda. Chichengetai vana vani wenyu muri papi ipapo. Asi chisirai vana nhaka yekuti ava vafana ava wasazomukire vana wenyu kuti bvai pano. Because mukasiya pari open sezvo pari vana wenyu vari kudzingwa nevanhu ava. Ndozvanditaura kuti
Wana nichazowasira nakadzipi suska ndatengesa minda yacho. Aiwa. Indogona Iwe kuti izwa last born. Pako pawakapiwa na baba wako hauna kutengesa. Handizvo? Chienda wewe wake ipapo. Papako nemhuri yako. Hapana chapasvika ba papako. Patu usakapawaka ba. Wana wako mturunzi wari kudzingwa. Wamudzingwa ndiye. Ngeawa varidziwepo munhu. Ani wangu aniso wangu mturunzi ngiye kuti wakauya wangu unope kupinda baba pangu yo. Ini wana kusamisa. Izwa shamwari upenyu unochinja. Izwa upenyu unodii. Upenyu ivhiri. Izwa nokutaurira. Unaona? Upenyu ichi ivhiri. Vhiri nodii. Unotenderera. Uyu akamboitawo breadwinner. Zvikapera. Handisi izvozvi ndiye hakuscrounjawo for chikafu chadoneswa patebhuru ndimi. Zvinokwanisa kumuka futi zvakachinja futi kuti uya waimbomwa uya wakusewa, zvomuka zvimwe usiku aisewa wakumwa. Saka ngatigare tiri chii? Ndosaka winzi upenyu. Andizvo? Saka tikuti isusu musabva makata off ukama. Ukama ngaurambe huripo. Ende ukama ngaukudzidzisei kugadzirisana zvakanaka. Nekugarisana zvakadii? Zvakanaka. Turi mudzidzi wako wakaidzi. Hapana nomboya chiraramo asiri mwana wako. Uchazoona kuti iwe ukafa wana wako asakagara pamba ipapo. Turi mudzidzi chaita chituko mumusha imomo. Kuzi mai vakasiya wakaimba ndio waita tunhu kwaumuka muturumzi mawo. Ndosaka isingagarwi. Ini muturumzi handitoti ndandisingagara ndogara mama. Kana pakati vaenzi ndingotobuda nditorara mukicheni. Kuti wamwa unope buda. Asi unozi wakazi vaenzi wararepi unotoararepi? Muturumzi. Kwani? Kama sai. Usanyepe usaita politician usina basa. Warara muturumzi kwangu wandakavakawo. Handikutauriri zvakadai. Dai usingatauri izvezvo, kodai usimbori waridzi kuti siso watengesa kwakapiwa. The first yekuti uri waridzi, the fact yekuti uri waridzi kuti siso yakatengesa kwakapiwa. Iyo inotaridza kuti chako haumbosii chichienda mahara bai. Chako hachina kuseri kwedhoba. Anodonha nacho. This attitude yawinayo inotaridza kuti chako hachina kuseri kwedhoba. Hachibati. Ndikutokutaurira. Ndiri kuti inini guys, pamwe pacho ngatise ukama pamberi. Mabenefits chii? Kumashure. Asi ukama uri pai. Kana sisaka kanganisa, correct this sister of yours. Mukorrectei. Imimi wana wamai wake, mukorrectei munhu. Aite munhu chii? Mukabva mamurasa kunze, muda kuti agadziswe nani? Wamuda kuti achagadzisa uyu ndiani? Kana imimi musakamugadzisa? Ndisisi wenyu musakangana. Mugadzirisei parukanganisa. Izvo kuti munhu anorarama life ye regret. It's not good for all of you. She's never supposed to regret kuti ndakasomubatsira dai boots ndakatengera nhingi ndakachengeta mari yacho. It's wrong. Tudi isusu uyi hama yenyu garai naye pasi mugadzirisei pakanganisa uyu. Ende iwe kana ugadziriswa siyana nekuti uri first born. Zvokuti uri first born unoita first born uri mambara. Uri first born but ukutengesa minda. Kana watengesa minda kuda kugarepi? Do you know? Forget about the past and think about the present, need the future. Kundatengesa minda ndisi watengesa minda fine, but awa kuona minda watengesa haitengeswi kugara udi. Saka muntu wati mimi rinokwata sadza kukwata kutanga kukwata kusvika rasadza mopakurirana muri tu imi makagara semukicheni
muri 2 imimi sadza kutanga kuisa mvura moisa ufu rokwata roibva mopakurirana imimi muri 2 hakuna zvakadaro. Tinopakurirana sadza tinopika manheri yatitopakurirana adira kugeshe mutaya manheri pana ya manheri sadza kuti topika everyday manheri pane kamwana kemunina unga akabva kumurume wavo nyaya irubva yanyanya kunetsa kakabva katiza murume bakaine property futi pavo ini ndikati aiwa hamutori property dzevanhu chekuisaka umu munhu kana wada kuya panapa siya zvinhu zvemunhu kumba kwake kana toenda kunoja neproperty yake saka mwana katodzoka futi kamusikana atwadi munambofambirawo futi chinhu chekuti sei vana wese muramba muri kudzoka pamba chimbozvitsvagawo futi it's not normal because kana vana vako kutodzoka futi imuramba makanyarara muda kuzoita sei naye futi mwana yedu muda kuzoita naye sei futi mwana ye atotiza futi murume wake wauya futi pamba penyama haasi pamasaiti futi pamwana muda kuzoitei naye muda kuzomudii mwana uyu anotambirwa ndimi bani akatambirwa mai achitori mberi saka ndozvionesa akatambirwa ndimai achimberi ona mai ndosaka guys sisi wako ndisisi wako muri kuzwa here hama dzangu mukoma wako ndimukoma wako asi zvovi zvakachinja kuva nemari kusava nemari mukufara mukusuwa sisi wako ndisisi wako that will never change. Ipapo ukazvifunga chete izvozvo kuti izvozvo hazvisi zvakachinja angati nyange akafa mumuiga pamachanja musingamutengeri bhokisi wamwe wofa mawatengera makasiketi asi izvozvo kasiketi harichinji kuti wamakaisa pamachanja ndisisi wako isu wapenyu tosara chingotaura kuti wakafa sisi wavo wakaisa pamachanja hazviperi ndosaka ndoti kana muri kudhira nemaishu zvakaita sesister and sister brother and brother brother and sister musakangane ugama zvimwe izvi kakana mukwanisa kudya sadza mese muchibikirana chinokutarisai kuti mutaure muchidya sadza muchitaura nyaya idzi muchigadzisa chii chiri kutarisai kuti pamunenge muchidya sadza kana makamirira sadza riri kukwata talk about these issues. Sadza racho rinonagara kudzika paura asi rada kutoti chitanga kubikwa munhu wese kana toda kutoenda kutoilet totomboenda kutoilet sadza rada kutanga kubikwa kuti uite make sure kuti rinoibva wakandoritarisa presi chiburu wakatarisa because pato nemweya yekufungirana munobuda here sadza ratanga kubikwa unobuda here kodaira foni unotodzima foni usada kubuda kunze kuti sadza risi sadza tangira ibva raburwe ndobuda nepresa yangu handizoba hatizvidiba zvinhu zvakadaro gadzirisai chinhu ichi imi vakomana kana wana baba wakatofa ndimi wana samusha pasei wana tete waiti sei wagarisane wawirirane ende zvomugarisane futi nemi zvakadii zvakanaka mukatanga kutora side kuti tete ndiye uyo haasiri you are creating your own problems. You are creating your own issue because chaitika the next thing wakadzi wenyu chakadza kugara mumusha nenyaya idzi tete unonakidza ari murume wake not uri kubikirana naye sadza kana tea every day munosvika pekuchana nemugoti chete because by right paari pamusha ngepake ngepababa wake namai wake hauna izvounomuita iwe anokudzinga we because hapasi pamai wako nababa wako uruzwa pamwe avakadzi waira wanokudzinga hai because vari kugara pamba pababa wako namai wako iwe enda kugara pababa wako namai wako pana patiri pedu saka chiwabatsirai kuti wagare zvakadii
zvakanaka. Nyaya dzandataura dzeminda idzi unganidza naye wana sekuru wacho vari kuwana sekuru wacho vari sorry wana sekuru hawako kumasaiti ndio baba wenyu anga sina munin'ina kana mukoma here munin'ina wake ariko saka wanga akasara sekuru masaiti wasara wacho havachagoni kufamba havana kuita zvakanaka saka havachagoni kufamba saka uyu ndiye mukuru kuvakomana saka ndiye akasara chinhu atitarise iye anotaura azviite neiye warinda azviite kuti atigarise kwete daazogara pamunda pedu asi kuti akotiona musoro wake uyai pasamusoro uyai pakata uyu ndiye akazi ndiye sara pawamba ndizve ini ndinakagwadinaka inini iwe kupiwa nhaka ndakagwadisha ini ndinakavhuzwa sekumasaita ndinosirwa sara pawana asi saka ndinakazopa sekubaba avo mukoma aiwa patata tokuonana patata tisina kunzwisisana awangoti ndi ndakapiwa nhaka aiwa ndinakapiwa dhishi inini pakafa baba wangu saka ini ndakazopawo mukoma avo saka mukoma wacho kuitika ngechekuti mukoma avo wacho ndakatoti ndiregere kutaura nyaya iyeyoka wakati ndakotengesa munda nasisi wari wega wari 2 hatinotombotaurirwa ba isusu kuzongozwa mwana yanjadzi ndiye akazotaurirwa kuti ndatengesa munda akutopiwa $40. Mukoma uyu wakatora nasisi bwatengesa munda muchinoonga mukoma chapedza kuti baba vacho ndikutengesa usaite ruvengo rwakadaro aiwa handisikuita ruvengo mandinotaura chokwadi zvandinotaura chokwadi alright ko baba wenyu anga asina hanzvadzi baba wangu asina hanzvadzi wana mukoma wakasara ariko kochete ndiye baba pakasara munin'ina wavo ndisinandiyela sibona ari kupira anotera masire Baba ndiye muhombe kozoya baba kozoya munin'ina wavo iye wandikuta kuti ndiye ane makumbo ndiye asara ari baba saka uyu kumba ndiye akasara kumba kwamukoma wababa ndiyewo mukomana aripo ndiye mukuru saka anenge aida kuedza kutibatsira naiyeyu manje unobvasi ai hatifanwa kutsiurwa nevanhu havadi kana kutsiurwa nevanhu kana kuti tigadziriswe ndozvauri kana neni ndinotadza asi iwo havadi kutigadziriswa semunin'ina wangu hatodi haatodi kana kutaura it's okay izwai zvatiri kuda isusu ka ndezvoti already kafambire kakaita dhishi katorakidza kuti kwana mai ari kupa mwana dhishi pachiwano zvinorekidza kuti ashora utungamiri huripo wana baba varipo haasi kuda kugarwa nhaka pachiwano ndo zvazvinoreva asi mwana kana apiwa dhishi andizvo anofanira kuzopa baba anomirira matambudziko emufemiri mupi imomo ndosaka uyo akazopa dhishi kupi saka awamwa hauna kuziva kuti pandiri kumwa mvura paya chandiri kumwa chii wakafunga ndiri kumwa mvura woziva kuti wari kumwa matambudziko aya wanofanira kuzosorova aya ndiwo matambudziko acho bamba emvura yamakapiwa bhikiri paya pamati ngaatikakatikaka ndizvo asi kana mamira ipapo mapiwa chinhu ichocho munofanira muri munhu ari straight hazvidi munhu anobhenda tichese baba because already kana makatoenda kutengesa munda nomumwe mwana awo wana wese wasipwa mamuri kuti muri kuitei sei makaenda nemwana warinotengesa minda mwana waripo nini pakaitika nyaya iyi hapana kutorwa nyaya yekuti akunotengesa munda vanhu vaingogara vachingobatsirana pane zvakuto vachibatsirana vachiti vazi vada kungoshandisa kuparima pandiwo madzura endakaita kune hanzvadzi muchitisibva mari yamakapiwa yakanga iri yei inanapiwa mari asi makaenda here uyu paakatambidzwa mari yake musi akatambidzwa mari nansi asi musi takatobirako achindiratidza kuti dhundu rangu ndinakapiwa ndeiri
Vana vakapuwa minda yavo wese. Hapana munhu asinopuwa minda kunze kwakumukomana vanhu vakashayika sekasika avo. Asi vamwe vese vakapiwa. Vamwe vakangozi vakavapa nevasikana vacho. Alright. Asi izvo zvakaitwa izvo makangoita muri mega here? Sabhuku vakadaidzwa here? Kana kuti chii chakaita? Sisi takabira atanga kunondiratidza musi wekutanga kuti ndipo apa ndauda izvo mugani yacho ndinonatsa kuziya here. Mugani acharadzwa nemwana wenyina vakazonaradzana. Musi vakazouya samutongomanya ndakandisipo ndikati enda kuna baba mimi wana mdara za makumbo ina handipoka wakaenda iko wakazama kugaisa nyaya iyi vachiradzana kuti zvakamira sei. Okay, so in other words what it means ndizoti pakaitwa nyaya ine musikana baba angaruziva imi mbambo makuruziva kana kune uyu akatoenda uyu akamene zvakataura neuyu akatanga ndosaka ndatika musakataura chokwadi hamubatsirikiba akamunzwa musakataura chokwadi hamubatsirikiba munoamba musikushupa kusvika maakura yani chokwadi chiripo ndechekuti uyu ari kurwa hondo yeuyu iye atonewo menendi yakatengesa iyeyu iyeyu yakatengesa pane magadhi nematanga emunhu. Saka nyaya dzevasikana takambonyini kusheka kwaita mudhara agara takambodaidza vana sekuru vacho varipo vakwanyamangodo nana sekuru vakabva baba gasai vana ava vasogarisana pakicheni yamhai daidza aibvira vana sekuru matibatsira kuti umwe naumwe avake kicheni yake kuti vabike mapfuwa apa pavari kuti noi dzacho hasi kuita umwe anobika zvake pamwe akabika zvake vatora zvinhu zvavaisa bhiki garisanai semhuri chichi wati but izvi ndakusvika kana pakutosikana ndikaoneka tozi haiti baba wakabvunzwa nana sekuru panyaya iyo iyi kutorwa yemunda iyi wakabvunzwa nana wakadaidzwa nana sekuru kwanyamangodi kwakabva mainini wakadaidzwa nana sekuru ini ndisipoba sekuru mwe ndakazobvunza kuti azomutidaidza mega panapa kuvana samasaiti varipi zvikanzi samasaiti haiti bauti vari panapa samasaiti akunzi uyu tora mwana womina. Saka confusion iri pakati pemusikana pevasikana ava havanzwisisani kana pana nyaya inogadzirwa ichitovika vanhu vachiwirirana vagara vakangodai nenyaya dzavo dzemazuva dzekupingirishana muvarume nekudini zvese saka hachisorovhekiba. No, it's okay. Pane padauka mati uyu atori nowekwelendi yakatengesa akatengesa kupi akatengesa ati kuna rewai kunani kuna rewai yani maeka rewai maeka hapane magadhini mune pambaiswa matanga emunhu. Okay, changamire pamusoro inini nyaya yekumagadheni kurutaurwaga handitozviziva kwamine matanga edu emombe nemagadheni arutaurwa ikoko. Saka pampaine gadheni pampaine danga rekwaushamba gadheni rekwanyakurimwa negadheni redu isu nedanga remombe bezvakaitwa zvekutengesa nyaya yekumagadheni ikoko ndandisitoripo handitozvizivi pamba tonambira masaiti nekwanyakurimwa wacho nekwaushamba vanhu ivo vakatofa wekwaushamba ndiye achitoripo asi vamwe vavo vakafa mbe masaiti akafa ndiye anga aripo nekwanyakurimwa ini handitozvizivi handatombobvira sika kuda ko uyu aripi iye rewai wacho kozi rewai ndiye anotaura chokwadi mbiya masaiti angasingabvi panguma mbiya masaiti kuenda kumaraini rewai anogara kumaraini kugatitomashopo iye uyu ndiye aifamba achinoona rewai ndiye akataura narewai uchitombotanga kuchiyamwa mukadzi ndikumati pamwada kuchinja marani ndinoti aimbochinja mari ndimati pamwada kuhwa mapula maoningani madollars murume adai vari kusaura saka papaipaipai ndipo pandakazonotiya vanhu vavari kuya kodini kotenga apa inini handinongotaurwa ndinongobvunzwa mhai ndipandinazviti imi mhai ndikuona tete ari kuya panapa zvakamumira sezvaini mhai hamina matsitsi umwe mukadzi anonzi masofia adawanziri kwakwesha ipapa pakatengeswa musi wachitoko papa masofia haana kutengesa pamunda kuti akazotengesa akatengesa mumasiro iye datenda mari yacho iyoyo baida kutenga maratau ndikamona uye akatakura maratau right kuti nyaya titoipedzera
nyaya yetu toipedzera. Makaunda accusations acho akawandisa. Ndosaka ndati munoziwana kudarika tese. Munoziwana imi kudarika tese. Uyu ndiri zvavanora pakati zii ibeneficiary kune rimwe side. So haakwanisi kuramba. Akamukona. Ndosaka kuti iwe bambumira pamira. Ukadzengedzeka musha waenda pa. Ukati unoona sisi wana teta wasvika pa extend yekutanga kutengesa land. Mapera pa. Mapera. Uruzwa? Imi bambo. Chidzika yeko. Endai ayo. Endai mudzoko. Mosvika motora anzani monotora moenda kwaHedman Samanga. Mogarisa mhuri wese wanavo pasi. Hedman Samanga aripo. Sabhuku wenyu ndiani? Ani? Kwesha. Right. Sabhuku yekwesha anofanira kunge aripo futi. Ari panapa. Right. Ari kundauya. Sabhuku kwesha. Makamboizwa nyaya? Nyaya ndakamboizwa. Munoiziva chaizvo? Handinoiziva kutaura kuziva wacho wakatomboya kuti ndio zvadini zvaitika. Handi kuti wakaunza nyaya yekuti hauna kuunza kwandiri. Wazunguya kutaura ndikati alright mimi maita chinyi maita wanawana munhu. Inanoti mwende kupi kune munhu mukuru kumusoro kwakwira wayo pasamanga. Okay. Saka ndoti muchigare kuchiendeka imi naSamanga. Muvomanda kugara pasi nevanhu ava. Muone kuti mamiriro akaita minda yakamira sei, zvese zvakamira sei. Magariro awo akagara akamira sei, zvakamira sei. Zvirongeki pamba ipapo kuti pasarambe paine chii, paine conflict. Kana maronga date ramune maronga, mozonditaurira ndikutumira mukomana wangu ari kudzika ikoko kuti ange aripo. Because dzimwe dzatakudzwa dzana rewai nechi dzese zvimwe zvese hazvisina basa. Ngatichigadzirise zviripo kuti zvinhu zvimire zvakadii, kuti zvimire zvakanaka. Because vana varukana. Yes, asi chimwe chandiri kuencourage futi ndechekuti vabatsirewo. Mumusha munokwanisa kunga muine dambudziko rawasiri kuona vana. Tite zvandizvo? Yes, ukaona mamarriage munoyambura muti warohwa wadzoka nemuzukuru warohwa wadzoka chimbobvunzaiwo muchinzwa kuti zvinhu zvakamira sei. Vana sekuru ndo basa rawo chairo kuti vazukuru zvakamira sei. Noti kuita kungotarisa. Pamusoro mambo. Yes. Kungoti yainga ni ana masaiti. Ndosandudzika kushinja kusvika wandiwa ngongoti ndindi pamasaiti kuti mugara sese. Ini zvanda kuti ende mugadzisezvo. Asi ndiri kuda masaiti wacho. Okay. Munombofana muchibvunziridzwa kuti mumusha makadii. Because kungoti ka hazvizoiti kuti mwana wauye. Because baba kana akafa chisiya zviripo akanyarara, vamwe vanokwanisa kungoti wano ngatimbosiyiwo zvakadii. Nekuti muridzi akasiya zvakadii. Handisi kuti vasikana endai imwe chete zvandiri kutaura. Murikuzwa anzani last born. First born. Handina zvandiri kutaura. Asi ndati pamwe pacho kana mukaona zvimwe zviri kuitika musingazvinzwisisi,
is also necessary. Ndozvandataura chechi. Handina zvandati ndai, asi ndichandati muite chine masabhuku nemadzichi kugara pasi semhuri. Mutaurira zviri kunetsa, mugadzirisa zviri kunetsa, mugara zvakanaka isi semhuri. Because ndikabva panapa ndati iwewe ndori correct, we are wrong. Ndobva panapa ndoti we are correct, iwe uri wrong. Handina zvandaita, ndadyara mhodzi yeruvengo mumhuri. Chiri important kuti ndoti iwe newe muwirirana, mugadzirisa zvokunetsa pai mumusha. Asi land haidi haitengeswi. Tichitesa ndii? Land haidi haitengeswi. Mutemo wandisingakwanisi kuchinja ini. Tichitesa ndii? Hatisina kutaura pa-first born. Endai mugadzirisa zvokunetsa munhu. 1 hour. Iwo chakubatsirai. Kumakomana wangu wadetsera ikoko kubatsirai because zvinhu zviri kunetsai mumusha. Handi zvinhu zvokuti munofanira kuenda kukoti ba. Zvinofanira kugadziriswa internally. Zviri kufanira kugadziriswa pamusha. Not makotsi. Tichitesa ndii? Hama inhekiti usazokange. Simple. Endai muzomupa geti. Apa ndakubvunza chief. Pamati tinogadzira dare rekuti tigadzirise vana kwanisa kudaidza vanasekuru. Vanasekuru vanodiwa. Kuda dare remhuri rinokonsena mhuri. Imi mwana masaiti, wanasekuru, sabhuku naishe netsvimbo yangu.